so much. We are now back. Our scripture reading this morning is coming from the book of Judges chapter 7. Tudati taure pamusoro pe worship, pamusoro pe kurumbidza, pamusoro pe kurumbidza Mwari. Judges chapter 7, Judges chapter 7, Judges chapter 7, verse 15. When Gideon heard the dream and its interpretation, he worshipped God. When Gideon heard the dream and its interpretation, he worshipped God. Gideon wakaenda mukempi yemamidiana aine muranda wake ainzi Pura. So paakasvika in that camp uri usiku, akanzwa varume vaitaura pamusoro pedream. We are all familiar with the story. Vachitaura pamusoro pedream, mumwe wacho ndokubva ati hakuna chimwe asi kuti munondo waGideon. So Bible writes, when Gideon heard this, he fell onto the ground and he worshipped God. Gideon wakarumbidza Mwari. Before victory, Gideon wakarumbidza Mwari. Vasati varwa neMidianites, vasati vakunda, but wakaenda into the camp of the Midianites during the night. Mwari vamuti, iwe nemuranda wako Pura kana mchichika, just go into the camp and hear what they are saying. So Gideon nemuranda wake Pura wakaenda muterritory ye enemy, mukemp yemamidiana during the night, and anzwa vachitaura pamusoro pedream and its interpretation, he worshipped God. Wakarumbidza Mwari. Toda nditaure pamusoro pekurumbidza Mwari, even in the midst of trouble, even in this season and in this time yekuti rinenge rima. Gideon wakaenda into that camp during the night. Kureva kuti mazuva atiri kurarama mamiriro nemaomero akaita zvinhu, it's more like we are in total darkness in terms of economy, in terms of many things. But I've come to challenge you, I've come to encourage you. Even in this season and in this time, patinoona sekunge zvina kumira zvakanaka, Mwari wedu anoramba ari Mwari, Mwari vanoramba vari pachigaro, uye Mwari wedu vakafanirwa kurumbidzwa nokuti mutsvene wakatendeka. So Gideon wakaenda mukempi ye-enemy, ndokubva anzwa vachitaura pamusoro pedream. Ndarota chingwa chebhari chichipunza misasa, zvikanzi nemumwe wacho hakuna mumwe asi kuti munondo waGideon. And Gideon, Bible note, he fell down and worshipped God. He is not worshipping nekuda kwekuti vakunda, but he is worshipping nekuda kwe understanding, nekuda kwe revelation, nekuda kwe zvaanzwa. Kureva kuti hearing create a faith, inofanirwa futi kucreate a system yekuti you can even worship God. Nekuda kweshoko raMwari raunonzwa, uye nekuda kwekutaura kwaMwari kwaunonzwa mukati mehana yako. So Gideon wakaenda mukemp ye-enemy and he began to worship God in the midst or in the territory, in the camp of the enemy. Anakumirira kuti dai vatanga vakunda kuti azorumbidza Mwari. But Gideon wakarumbidza Mwari nekuda kwekuti wanzwa zviri kurehwa nedream, anzwa also the mind of the enemy, kuti they are in fear. They know that Gideon is anointed. They know that Gideon is used or sent by God to destroy the Midianites. So what led Gideon to worship is revelation, interpretation of the dream. Kureva kuti wakaziva kuti this interpretation is correct and this interpretation is the truth. So I have nothing to fear about now. The Lord has granted victory unto Israel through me. So he began to worship God in the territory of the enemy. Worship haisi yekuti inosundwa nekuti pane zvaitika, but there is a depth, there is a level yekuti you must get into the mood of worship. Pasina nyangwe zvaitika zviri kuoneka in the physical realm, but nekuda kwekuti une a relationship, une understanding, une a revelation, une interpretation yezvinhu zvaMwari mukati meupenyu hwako. So he worshipped God not because vanga vakunda against the Midianites, but he worshipped God after he had the interpretation of the dream. Kureva kuti akava nechizaruko, akava nerevelation yezvida kuitwa naMwari, ndokubva atanga kurumbidza Mwari. So rumbidzo yake haisi kuoriginata pakuti vakunda,
rumbidzo yake haisi kubva pakuti zvaari kuda kuita zvaitika. Rumbidzo yake iri kubva pafaith, iri kubva pakutenda kuti kana zvatsanangurwa sekudaro so Mwari vanotodaro. So ari kuitwa led into worship by hearing the interpretation. So interpretation is zviro rakangofanana nerevelation, kududzirwa kweshoko. Uku kwaiva kududzirwa kwedream. Kureva kuti pakava nekududzirwa kweshoko kunobata upenyu hwako, it must lead you to worship God. Why? Nekuda kwekuti Mwari vari kutotaura mukati meupenyu hwako. You are in the midst of trouble. Darkness surrounds you. But the truth of the matter is, he died for you, and victory is your portion. No matter what the devil zvaronga against your life, Bible wrote, no weapon fashioned against you shall prosper. Kureva kuti hakuna chombo chinogadzirwa nemuvengi chinokunda upenyu hwako. Nekuda kwekuti basa rakabatwa paCalvary, basa rakabatwa pamuchinjikwa on your behalf, rinokupa security, rinokupa total victory. No matter enemy ichaedza kuita zvipi nezvipi, but the truth of the matter, by the stripes of his wounds we were healed. So Gideon worshipped God in the midst or in the camp of the enemy, simply by hearing the interpretation of the dream. Kureva kuti tikazviisa pakunzwa kutaura kwaMwari, tikava in a position yekunzwa kutaura kwaMwari, uye nekutenda kuti Mwari vanozvigona uye vanozviita, it can lead us into worship. Kurumbidza Mwari, worship. Okay, regani patsanure zvinhu zviviri izvi. Worship. Nomagugu moyo pedzisi, a blessed morning to you. Manjaena Tamela, a good morning to you. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Evangelist Gatawa, a blessed morning to you. Sylvia Dumbu, a good morning to you. God bless you. Praise. Munhu unogona kupinda mu praise nokuti une zvaitirwa naMwari, une zvaona Mwari vachiita muupenyu hwake. But kana iri worship, even pasina chandaona Mwari vachiita, but nekuda kwekuti ndinoziva kuti vanogona kuita, uye ndinoziva kuti vakatendeka, capacity yacho, ability yacho, rudo rwacho rwokundiitira ruripo, zvinondipinza mumudu, zvinondiita kuti ndive munhu anorarama a lifestyle of a worshipper. Okay, it drives me to the book of John 4:24. John 4:24. Shoko rinoti, Mwari vari kutsvaka vanovanamata mumweya nemuzvokwadi, but izwire kuti kunamata ipapo i-worship rakaiswa ipapo. Rasikataure pamusoro pe-prayer, but raitaura pamusoro pe-worship. John 4:24, and I'll read. God is spirit, and his worshippers must worship him in spirit and truth. Mwari mweya vanomunamata vanofanirwa kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Mike, Keisha, and Kelly, a blessed morning to you. So now we worship inobva pabelief, pakutenda, inobva pafaith, pakuzvigamuchira kuti Mwari vanozvigona uye vanozviita. Shall lead Gideon into worship, haisi victory. Shall lead Gideon into worship, understanding. Ane shoko rahanzwa. So kana shoko richiti faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Zvoreva kuti faith iyo inouya nekuti wanzwa shoko raMwari, itori connected to worship. A worshipper inoitwa nemunhu ari mudimension yefaith yekutenda. Whether zvaitwa kana kuti hazvina, but nekuda kwekuti une faith yekuti Mwari vanozviita, it brings you to the dimension of becoming a worshipper. So a worshipper, munhu ari led ne information. A worshipper, munhu ari led ne faith, because it comes by hearing, which means it's all about information. Which means when you have so much information concerning the ability, the love, and the power of God, it can push you to worship God. Gideon chinomupa kurumbidza Mwari, haisi nyaya yekuti akunda maMidiana. He is in the camp of the enemy. Ari mukembi yevaMidiana, hondo havasati varwa, but anzwa the interpretation of a dream, which means ane zvaanzwa zvaita kuti ave nekutenda kuti victory
is certain today. Mwari vachatipa kukunda nhasi nekuda kwezvandanzwa. Kureva kuti munhu akanzwa shoko raMwari akava nekutenda mariri, unofanirwa kusvika mudimension yeworship. You can worship God in song, you can worship God in dance, but worship pachayo, it's something chiri inside of you, chinozomanifesta kunze or the outside. So there are times yekuti you don't speak a word, but you are in a dimension of worship in your spirit. Pamwe pacho, you cannot jump. Maybe you can just sleep on the floor in the dimension of worship. Apa Bible rati Gideon worshipped God in the camp of the enemy. Kureva kuti nemazwi ana mazwi akaburitsa wa, he was in the territory of the enemy. Dai akaimba vaigona kumunzwa. So the dimension of worship yake was just a gesture kuti maybe you fall on the ground. Wakawira pasi akarumbidza Mwari. He knelt down, wakapfugama akarumbidza Mwari. Haana kuita zvaigona kunzwika neenemy, but wakaita a dimension of worship yekuti wakazvinisira pasi. People of God, hear me and hear me very well. God is looking for worshippers. Worshippers are those who are led by revelation. Worshippers are also controlled by circumstances. Ma-worshippers are also vanhu vari kupushwa nezviri kuitika. But ma-worshippers vanhu vari kupushwa nezvichaitika uye nekuziva simba raMwari. So Gideon wanzwa the interpretation, just the interpretation. He worshipped God. Ndauya kuzainterpreta shoko raMwari muupenyu hwako, rekuti nemavanga ake takaporeswa. We are blessed in coming in, blessed in going out. His blessing and his favor is upon our lives always, for he is faithful, he is mighty, and he is awesome. Izvozvo bedzi zvekuziva the ability, the love, and the power of God must lead somebody into worship. Then worship is a vehicle inokusvitsa muvictory. Makatabo. When you worship God before victory, worship pachayo inobva yava a vehicle that takes you or that catapults you to the dimension of victory. Nokuti kana iye arumbidzwa arambe akanyarara, kana iye arumbidzwa uwepo hwake unova musituation. Inzwai, Bible rinotaura kubhuku raJames kuti do not pray amiss. Kureva kuti munhu unogona kunamata zvisizvo, munhu unogona kupotsa minamato yake, but you cannot worship amiss, because when you worship him, ukamurumbidza, he comes down. Bible rinoti Mwari vanogara murumbidzo dzevana vavo. He dwells in the worship of his saints or his children. Paul and Silas, they were in prison. Avasati vabuda kunze, they began to sing hymns, praying and worshiping unto God. And there was an earthquake. All doors were open. Worship brings the presence of God into your situation. Worship can bring the presence of God into your situation. Kurumbidza kunounza uwepo hwaMwari musituation yako. Zvino kana uwepo hwaMwari hwavemo musituation yako, truly freedom is a guarantee, favor is guaranteed, blessing inenge yavapo. Wherever the presence of God is, there is liberty. Pese pane uwepo hwaMwari pane kusununguka. Whenever there is the presence of God, there is liberty. So Gideon wakarumbidza Mwari in the camp of the enemy. Kwete nekuti arwa akakunda, but nekuti une information yaanzwa inotaura kuti iye mukundi. Nokuti vakataura vachita hakuna chimwe asi kuti munondo wa Gideon. Mwari vatopa Gideon kukunda pahondo dzeMidiana. Kureva kuti victory akaiwana mu information kwete mu battle. So kana victory aiwana mu information, zvapachena kuti arumbidze Mwari nekuda kwe information. Victory ichazouya, but ichauya after Gideon a worshipper. There are dimensions in understanding dzinogona kuita kuti uve a worshipper dzekudai. After vana veIsraeri vakrosa Red Sea, Miriam wakaimba,
But Gideon vasati vakunda maMidiana, he worshipped God. Worship yakava a vehicle yakavasvitsa muvictory. Haana kutanga ati ndoda kuzviona kuti tinokunda here ichokwadi here tozorumbidza Mwari. But paakazvinzwa kuti hakuna chimwe munondo waGideon, he began to worship God. I've come to challenge you, I've come to talk to you. It's time we must develop a culture of worshiping God. Whether in the midst of trouble, whether punishment against our lives. But I've come to challenge you. Let us develop a culture of worshiping God. Mwari ngavarumbidzwe in good times and in bad times. Mwari ngavaongwe vanamatwe munguva dzese. Why? Nekuda kwekuti tinoziva kuti Mwari rudo. Tinoziva kuti vanotida, tinoziva kuti vanogona, tinoziva kuti vachatigonesa, tinoziva kuti vanotipa kukunda, tinoziva kuti vakatendeka. So kutendeka kururama kwaMwari kunofanirwa kutisunda kuti tive vanhu vanorumbidza Mwari.